Inosha meswa kwaso Mariwe nama sama guru Iwoga kaya tiwane Mariwe ose adoro bezwa Mariwe uguru wenyuma Mariwe unosha kwaso Mariwe uguru wenyuma Mariwe unosha kwaso Ingakakana kana doragaya Ioma basa Ekudenga Ingakakana kana doragaya Iogama basa Emayiga Mariwe ino udamiso Ayamanda Ungaibe Mariwe ino udamiso Ayamanda Ungaibe Mari mimi wale watatu aiwa ita etibode ini omagada magadida ini magada soti bajeso ini mati wewe aiwa wewe Sibarata iniwa majiba wewe kote Sibarata itwagarumbiza iwe denga iwe garumbiza iwe nyiga iwe garumbiza iwe gunga aiwane Sugatirumbiza Mariwe uyo musegewe Anero dorukulu Mariwe uyo musegewe Anero dorukulu Yo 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 Jesu kufanana kufanana Jesu kufanana na Jesu kufanana Kufanana
kufana, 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 na Yesu kufana, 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 nawe, kufana, na Yesu kufana, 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 muzita ramambo Jesu ngati vauchirire maoko vachitora zvavo chigaro pasi. Hallelujah, amen. Amen, hallelujah. Ladies and gentlemen, let me take this moment in time for me to actually acknowledge the presence of another senior member who is in this house. So I am going to gladly ask Pastor Savetu to come and greet the senior member who is in this house. Hallelujah. Hallelujah, church. Once again, as we continue with the celebrations, I would like to acknowledge the presence of the other pastors who have just joined us. Let me take this opportunity to welcome Rev Mudumo and Amai all the way from Strand. We love you. Hallelujah. And again, in the house, we have my senior, my father, and he is the leader of our church, AFM of South Africa. Let me ask my seniors as well to come and welcome my senior who is here present. Let me ask Rev Muchairo to come and do the honors of receiving our father in the house. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi ukuba lapha. Kumnandi ukuba lapha. Zvakanaka kuva pano. Hallelujah. In Afrikaans we say, oh, okay, it's fine. It's fine. For the sake of the weaker brethren, we want to take this opportunity, ladies and gentlemen, to welcome our regional leader, our father. How many are excited to have our father in the house? Hallelujah. I want to kindly ask Reverend Muller to stand up so that we can all celebrate the presence of the grace of God that have arrived in this place, that have graced us tonight. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Let's just welcome him in a special way. In the mighty name of Jesus. Church, we can ululate as we celebrate the grace of God in this house. In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Muruna meterwa mupostori. Hallelujah. Hallelujah. So at this moment, we just want to say, men of God, just feel welcome. We love you, and we really appreciate your being with us. You have got a busy schedule, but you have found it great to be in our midst, and we really don't take this lightly tonight. In the name of Jesus, we really appreciate you for your presence, and we believe God is going to do us good in Jesus' mighty name. Hallelujah. Over to you, Elder. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Without further ado, we being conscious of time, we would want to take this moment at a step further, where we get to another segment of moments. Let me just get to reiterate that for tomorrow's service, we are not going to be meeting here. We are going to be meeting at De Kalen Hall, also popularly known as Van Riebeek Hall. We'll be starting our service there at 9 a.m. sharp, all the way up till 12 p.m. At this moment in time, I would like to invite the praise and worship team to come and give us a worship song as we get into the next segment. And after the worship team has concluded, I am going to humbly ask Pastor Sabetu to come and welcome the preacher for tonight. So as praise team is coming, let us get to clap our hands, give them a round of applause. Let us clap, let us continue clapping as the praise and worship is coming. We can continue clapping, we can continue clapping. We can clap hands to Jesus. Murishe wamadzishe muri mambo wamadzimambo mutsvene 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 muri mutsvene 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 Mari mutsvene Mari mutsvene Tsvene Baba Tapuma maneruano Mari mutsvene Mari Uri mutsvene Mari Tsvene Baba Muri mutsvene Mari Tapuma maneruano Uri mutsvene Mari Tiripano maneruano Taungana kuzita renyu Zita tsvene Riripano Mari we Tauya pano maneruano Tinoda kumuona Mari Aripano Tela mandela baya deda baya Sene Sene Mari wedu Sene Mari Ayakatapa Yakatete peleko Sene Mari we Aripano mareruano Yakatela baya Rataka Aripano Mariwedu Zene
mutsana Mari Aripana Mari Aitzakwa Arimaneruano Mutsana Tapuma Mariwe hakuna wakafanana naye Aripano Mariwedu Mutana Nanitsira Mutana Ayakatapaya Rakatapa Yakatalaba Yande Mutana Mare Mutana Mari Mare Mutana Mari Mare Mutana Mari Wedu Ayakata Mutana Mare Mutana Mari Mare Mutana Mari Ayakatela Bayande da Bayadiade Holy Holy my Lord Holy, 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 holy Holy my Lord Holy Holy my Father Lord Yakatala Mayandenda Rakata Bayanda da Bayada Baya Rakata Barabayandeda Rakata Yamaneda Yande Kapayada da Baya Retelebeshaya Arakata Payande da Baya He is holy He is holy He is holy He is holy There is no other name that is holy there is no any other name that is worth of the praise of the worship. We worship you. We give you the glory and the honor. Ayakatabaya, Yaketelementa, Randa Kabayasa, Welabayandaba, Rakatabayande, Yatalamande Dabayo, Yakatalamande Dabaya Dede. Holy, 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 Lord, holy, holy, Lord. Ayakatala maneda bayadeda. Holy, holy, my Lord. Rabayada da bayande. Rakata bala sada da bayanda. Rekatala mandele beshikabaya. Randa kabala sete pelekopa yakatala mande kapaya. I tell him he's holy. I tell him he's holy. I tell him worship him tonight. Randa kabaya katapayanda yetali kaparade basha yeteelementalabaya rakatapayandeda yatela barante kapa karate shatapaya yande kaparasante paya ekapaya. Baba
the preacher of the word, a lady whom I have known for a long time to be used by God in a mightiful way, in a way that when she sings, you will see that there is a hand of God. When she preaches, you will feel in your heart and you'll be convinced that God, when He is calling people, He does not look at the gender, but He loves men. Let me welcome to the podium Evangelist Tiva Fukidze. May we put our hands together as we welcome her to the podium. Hallelujah! kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose zvirambe zvichidzokera pachigaro chaMwari asingafi, asingaperi, asingashanduki, asingafambi rwendo, asiri mutsauro wevanhu, mutsvene-tsvene paugaro hwake utsvene. Akati hongu, hakuna anoti kwete. Akati kwete, hakuna anoti hongu. Akasimuka, hana anomugadzika pasi. Anorayira zuva kuti rivhenekere nyika. Hakuna n'anga inogona kurayira zuva. Hakuna njuzu inogona kurayira zuva. Hakuna nyoka inogona kurayira zuva. But musharukwa wataunganira pano anorayira zuva kuti rivhenekere nyika. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa isu. Ngaatore mukurumbira nekukudzwa muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndinoda kutenda Mwari nokuda kwemukana wandapiwa manheru ano. Wandinotenda nyasha dzaMwari dzandisvitsawo pano kuti ndiparidze manheru ezuva ranhasi. Allow me to ride on the already observed protocols nokuda kwetime yedu. Ngunzwa yekuti tagamuchirwa zvakanaka. Zita guru raJesu. Hallelujah. President worship ichigara pasi ndokumbira anoverenga shoko raMwari auye kuno kumberi. Regai ndifarire hama dzandakabva nadzo kuZimbabwe idzo. Zimbabwe nyika yakanaka, nyika yamadzibaba. Toda kufarira hama dzangu dzandakauya nadzo muzita guru raJesu. Hallelujah. Ndoda kufarira dzimwe hama dzangu dzekuno kuSouth Africa dzauya nekuti dzaona kuti munhu uyu anotoda vanomira naye. Saka ndokubva vauya vachibva kwakasiyana siyana.
ndinokugamuchirai timu rangu muzita raJesu. Haleluya. Vamwe vanondizivira pagrupu, vamwe paFacebook, dzimwe dzitori hama chaidzo dzemusha. Mufundisi waFavarova pamwe chete naPastor E. Ndinokugamuchirai nekukufarirai kuva kwenyu pano. Ndinotenda nyasha huru dzaMwari kusacrifice kwenyu kuva pano. Thank you so much. Tinotobva pamusha pamwe chete. Mwari wemasimba ose aramba achikuitirai zvakanaka. Of course ndinozonzi namufundisi mutsvairo chigarai kuchechi. Maswera sei baba. Handei kubhuku yaDaniel chapter number 3. Mwari achitiitira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Toda kufarira elders vetu vanga vachitilidha zvakanaka. Ndafunga kuti dai ndakarongeka savo zvaizoita, but handigoni kurarama upenyu hwavo ndichisiya hwangu. Handei kubhuku yaDaniel chapter number 3 verse number 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari akaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita mamita 30 pakureba namamita 6 paupamhi. Akachimisa pabani reTura munyika yeBhabhironi. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akatuma vanhu kundokokera machinda nevarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chakamiswa naNebhukadhinezari. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika vakaungana kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Vakamira pamberi. Verse number 13. Ipapo Nebhukadhinezari akarayira nehasha nokutsamwa kwake kuti Shadhreki naMeshaki naAbhedhinego. Hasha. Kutotaura nehasha baba. But kutaura nehasha akumise timu rabva kuBhabhironi for a purpose. Kunyange kukaitwa hasha, kunyange njuzu dzikaita hasha, kunyange vanodzishandira vakaita hasha. Zvino vakavuyisa varume ava pamberi pamambo. Nebhukadhinezari akapindura akati kwavari, maune here? Imi Shadhreki naMeshaki naAbhedhinego. Maune zvokuti munotonyatso kuziva kuti ndini ndiri kutonga. Mapowers aneni, but ndaridza mitengerano. Saka vakomana maune book kuti munoramba kushumira Mwari wangu nokunamata chifananidzo chendarama chandakamisa ini. Zvino kana muchitenda kuwira pasi muchinamata chifananidzo chandakaita nenguva yamunonzwa kurira kwemumhanzi nomutopota nembira nemudimbwa nomutengeramwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa zvakanaka hazvo, asi kana musinganamati muchawisirwa nenguva iyo mukati memivira romoto unopfuta kwazvo. Mwari achakurwirai mumaoko angu ndoupiko. Andei kuna 1 Makorinde chapter number 15 tobva taenda paverse number 57 neverse number 58. Zvino Mwari ngaavongwe unotipa kukunda muna Kristu Jesu. Ngaavongwe unotipa kukunda muna Kristu Jesu. Nebhukadhinezari aripo, Mwari ngaavongwe unotipa kukunda. Book. Saka hama dzangu dzinodikamwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva
kuti kubata kwenyu hakungawi pasi munashe. Pedzisira kuverenga 1 vakorinde chapter number 16 verse number 13. 16. Kuti nemivo muzviise pasi 1 pavakadaro. vakorinde 16:13. 13. Rindai, mirai nesimba pakutenda, itai savarume musimbiswe. Tivaomberere maoko vachienda kundogara pasi. Supporting scripture iri kuna Isaiah chapter number 40 verse number 31 inoti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, kureva kuti kana vamirira Jehovha, those who wait upon the Lord. Vadikani amaka ndiregerereiwo nekuti noise ndinoifarira pamugariro wangu, uye dhudhu ndinoifarira. Kunyange ndakaroorwa nemurume asingaite zvekurova. Murume akandiroora mari yese ikapera, haarovi, haanetse. Ndaimboshuvira ndiri musikana kuti ndaida murume anoda zvifight. But Mwari ndobva andipa murume asingade fight. A very soft man, vanonzi pastor tirangane tivafukidze, vakandiroora mari yese ikapera, hakuna kana chikwereta, zvanzi yangu inotongozwa kuti ndikafa ndovigwa. Ndakatoroorwa mari yese ikapera, saka mukaona ndichijamba maspika, don't worry, ndikatyoka mari yakabhadharwa ndovigika zvakanaka. Our online viewers, ndinokutendai, I greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hanzi vanomirira Jehovha. Ndakamboona ndiri kuZimbabwe pandakakura kuti kwaiva nanamai vaiva nemavanga, vakamirira baba vakaenda kuwenera vakasadzoka. Ndakaona kuti kuZimbabwe tine vamwe vakadzi vane mavanga. Murume akamuka achienda kubasa, akasiya ati bikai sadza, ndokubva adzoka ava bhodhi, iye ainda ari sweetheart, but ndokudzoka ava bhodhi, hamusi kuchibata zvakanaka. Pandakabva kuZimbabwe, mudhara akati save Jane sweetheart, ndokuona wadzoka. Asi kana ndikafa ndiri kuSouth Africa, munoona vaakubvunza munun'una wacho kuti ko bhodhi yamaiguru iri kupi, ko wedhi rekuti sweetheart raindepi, pane parinonyangarika. Vana baba nanamai tichiparidza, musakanganwa kuti kune kuri kuendwa, musakanganwa kuti zororo pumulani chawana basa. Ndodada naye Jesu, ndodada. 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 Ndodada naye Jesu. Mira. Kubasa kwandinonyanya ushanda, andishandire muchechi, tinoshandira kunze kwechechi. Kunze kwechechi ikoko kunenge kune nchuzu dziriko, kunenge kune varohi variko, vanoti vhangeri hariparidzwi, but tinotopinda muchaunga chavo. Ndodada naye Jesu, ndodada naye Jesu, ndodada naye Jesu, ndodada naye Jesu, ndodada naye Jesu.
So panapa mandiri ndiri mu18 area yanjuzu nemasatanist but kundine basa reinazvo ndodada naye Jesu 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 naye Jesu ndakamira pakati pevaroi ndinodada naye Jesu ndodada naye Jesu ndodada naye Jesu ndodada naye Jesu. Pamwe pacho hapadi kumbosimwa musodzi, panoda kungoti ndinotemba basa rakapera pamuchinjikwa. Handisi kutemba nemurume akandiroora, but ndinotemba nebasa rakabatwa pamuchinjikwa. Kunyange aiva Mwari, haana kuti umwari chinhu chingabatisiswa, asi wakaburuka kudenga nokuda kwangu ini newe. Usatarira hembe yandakapfeka hairwe nemamhepo, usatarira kukura kwemuviri haurwe nemamhepo, usatarira kunaka kweganda hakurwe nemamhepo. Pane simba rinogara mukati mangu, ndati pane simba rinogara mukati mangu rinoti panonzi hapapindwe ndopapindira izvozvo, panonzi hapadarikwe ndopadarikira izvozvo. Mamhepo ngaasazvinyepera kuti ndakapfeka dhirezi. Hakuna muJudha kana muGiriki, murume kana mukadzi. Vanomiririra Jehovha. Ndakamboona vamwe vasikana ukataura naye zvakanaka, anoti evangelist, ndakatombobvimbwa. Ndobva mukomana ati gara ndichauya, ndobva akasauya. Ukatarira umwe ari kumwa mapiritsi ekambani yakamuti tichakutora, ndokubva aimirira ikasamutora. Vamwe vana baba vakanonoka kuroora, anzi ndimirire nemusikana, ndokubva akaroorwa. Ndati umwe musikana akatomirira mukomana akadzoka kuUK yava nemukadzi, but pano panzi vanomirira. Murume ari kunzi anomirirwa akasiyana nevamwe varume. Ndokubva vachinja skini kuti vaite muyellow, but pamakaita muyellow vakapfuurira mberi nekupfimba. Vamwe vakanga vakasiri vari mazilenga, murume aona vaita tafutunda nokuramba. Kaenda kuSouth Africa, Zimbabwe, 65 years kunonzi endai kumba. Murume wandiri kuparidza pano vakarambwa anovada, vakafirwa anovada, matafutunda anovada, mayellow anovada, vasina vana anovada. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Ndasumukira pano malenga wezi tu. Stand firm. Mira wakasimba. Kana taakuti mira wakasimba, hazvinei nebhoti yaunataka, but mira wakasimba munazvo. Unonzwa 6:10 yebhuku yavaEfeso yoti pakupedzisira mirai. Finally, brethren, be strong in the Lord. Pakupedzisira hama dzangu. Mirai ngesimba. Zvikanzi ne1:16 bhuku yavaKorinde. Mirai itaise varume. Itaise varume. Amboongorora kuti kune rimwe dzungu ratinoita kuti ai gonyeti ndinorifambisa, ukaona rarisumudza kuno kuJoburg ne8:60 kana upinda muHarare unoona kuti zvoda varume. Ukapiwa kunzi tema huni dzakakura kudai, pane paunozwa kuti zvoda varume. Kuti Pauro akunyora ari kuti mirai sevarume, reva kuti handisi zvangu, but Bhaibheri roti mirai sevarume
munyika yautorwa mira semurume. Problem yangu ndeyekuti masoja ndomafarira nemwoyo kwete zvokumbotamba chenjeri vanamukoma vanoro toda kupinza mweya wechisoja mauri wosvika panjuzi wodziudza kuti vanamukoma vanorova, woudza musatanisi kuti vanamukoma vanorova. Vakomana ava vaitorwa nevane futi, but vanoti vanamukoma vanorova nematanda kureva kuti uya nefuti but nedanda ndokutaka, uya nenjuzu dzako but ndine zita riri pamusoro pemazita, ndati ndine zita. Ngozi dzinogara mvura inonaiswa nababa vangu, saka vakaita dzungu vari mumvura inonaiswa nababa vangu. Ngozi 12:29 yebhuku yavahebheru vanoti Mwari kwete moto wokubikisa mazondo, kwete wokubikisa chibage, kwete wokubikisa mavheji, but wokuparadza. Ndikazvinikarecha so give me power every hour. Pane time yaunonzwa kuti pakanda pandakatendera pane mweya unorwisa, wozviudza kuti pane hondo dzandofanira kurwa, ende pane topedzerana. Kana vana Shadrach, Meshach naAbednego vakamira nguva yavo, varume 3 neBhabhironi rese. Ndiri kuona vanhu vakawandisa muno. Tinogona kuitenga South Africa upside down nesimba remuchinjiko nevhangeri yeruponeso. Ndakamboona kuti zvinoitika vanhu kutransforma rekuZimbabwe ndotereku vanoisa chinhu chinenge chisisina mazita uya pasisina nyama, vobva vanyora kuti dangerous killer. Reva kuti kana ukabata manje unenge wakafanana nemupikicha wataisa, mamhepo ngaazvizive. Stand strong, ndati stand strong, stand firm, mira wakasimba. Kuwrestling vanoti one man, last man standing. Kureva kuti kumba kwenyu ngapave nelast man standing. Ndati kwavakaroorwa ngakuve nelast muroora standing. Ndati kwaunoshanda ngakuve nelast member standing. Zvimwe zvacho anodzingirwa nevafundisi, zvoda kutodzinga oga, ogadzira ground rako kuti apa hamudariki. Pamakashanda makagumira apa, but kumouya kunoku hamudariki. Ndobva ndaona kuti chechi yedu yakazara nevanhu vasingadi machallenges, yakazara nevanhu vasingadi maproblems, but there is no miracle without a problem. Panofanira kutanga problem, miracle yoitika. Saka kana pasina matambudziko hakuna miracle inoitika. Ndati kana pasina dambudziko hatina chinonzi miracle. Tabhita anofanira kufa kuti simba riri muna Pita rekumutsa vakafa rimanifeste. Ndati panofanira kuva nen'anga inonzi Erimasa yorambidza Pauro kuparidza, oiti iwewe uchaita nguva usingaoni zuva. Poita miracle yekuti n'anga ndo inoita bofu. Stand firm, n'anga dziripo. Stand firm.
njusu dziripo. Stand firm. Shadrach na Meshach na Abednego vanopinda muBhabhironi. Vaprofita vekunyepa vanotanga chapter number 29. Zvikanzi muri kubuda izvezvi muBhabhironi maakudzokera. Muri kubuda maakudzokera. Muri kubuda maakudzokera. Mwari anombonyarara seasipo. Satani ofunga kuti ndahwina. But Satani paari kufunga kuti ndahwina, hapana timu rinomira rakasimba. Ndokubva Mwari ati 29 verse 11 yebhuku yaJeremia atinofarira. Ukaitangira kumashure unoona zvainoreva. Inobva yataura kuti musazvinyepera, vakaidzimba mugare, simai miti mugodya, wanisai vana vakadzi, nokuti before 70 years hakuna anobuda muno. Mwari akati, for I know the plans that I have for you. Kureva kuti Mwari ari kuti pamakatobva kwaIsraeri muchiuya muBhabhironi, timu rekuBhabhironi rofanira kusiya Mwari warinonamata ritende kuna Mwari waShadrach, Meshach naAbednego. Saka handisi kuda kuti mukurumidze kudzokera. Kana mukatovatarira havana kudzokera one time, vaienda mbijana mbijana, rimwe timu richisara muBhabhironi kuti riparidze vhangeri. Unozoona kune vanhu vanosimudza kuti vafundiswe mazuva ano havana power. Iwe unayo here? Une power? Zviratidzo izvi zvichava nevanotenda, kwete mapastors. But zviratidzo zvichava nevanotenda. Pamuri muno makatenda here? Kana kuti makatevera friend? Kana makatevera friend, ndoda kutende usainasi. Ngamuchire Jesu ave mambo na Ishe weupenyu hwenyu. Vakomana vatatu vanochinja Babylon upside down. Kunonzi ngativatsvakire mhosva pastor yekuti tivapomere. Imi zvezvi kana tikakutsvakirai mhosva tinoishaya here naBaba Suzeni mimuri maijoni? Toishaya here? Munoziva kuti vakadzi vaizvezvi nguva chaiyo vanga vakasiyana. Unofunga kuti mukadzi weshu nemi vanyatsotaura naBaba kuti wandaona uyu munhu waMwari, ngatimuvakire kamuri awane pekugara, tiise mwenje, toisa mubhedha, kana atsauka awane pekuzorora. Imi muchiramba nefoni yenyu chaiyo, foni yakatengwa nemurume wacho. Musingarione kuti muchitaura nani. Mobva mati Baba vakaikamurire munhu waMwari. Unozoti vamwe venyu munongozoti murume wangu hadi kuti mubvise chegumi, but utsotsi hwamunawo. Ndokubva varume vapinda muBhabhironi. Zvikanzi hatina mhosva pavasikana, hatina mhosva pavakadzi vevanhu, hatina mhosva kubasa kwavanoshanda, hakuna mhosva. Ava vanoshanda navo havana chipomerwa. Chihwani chete chatingavadonhedza nacho ndiMwari wavanonamata. Ndobva vakomana vakati, susu zvaMwari watinonamata haabatwe. Inini ndiri kutomira kuti Mwari wangu wandonamata ndimurege. Ukatozoverenga Daniel chapter 6 unoona kuti Daniel achipiwa chirevo anovhura mahwindows. Ozviudza kuti takauya kuno but tsika dzekwaJudha tinadzo katatu pazuva semapiritsi, handirege. Azvikonzwa Mwari handibatsiri. Mapiritsi makaudzwa unzi musavidza zuva, enyu ndiye mangwanani, enyu ndiye manheru, mukatoenda kubasa. Ndokumbirawo kudzokera mapiritsi angu. Makambodzokera prayer kuti ndabva kumba ndisina kunamata, mirai ndidzokere ndinonamata. Mapiritsi munoti handivati ndisina kumwa, makambotera handivati ndisina kunamata. Izvezvi zororo pumulani, sorry vadikani, sorry muranda waMwari. Zororo pumulani munobhadhara every month. Nyara dzekumusha
munobhadhara every month. Magetsi nokuti munoziva kuti vanodzima kana apera munobhadhara. Mvura munoziva kuti inopera kana musina kubhadhara munobhadhara. Asi chegumi munobhadhara. Makapedzera kubvisa rini? Ora tichisimudzai ruoko vari kuti gore rese rapera ndina kubhadhara chegumi. Mota yandakatenga nemari yasina kubvisa chegumi ndei. Kana imba yamakavaka kumusha ndiratidzei picture yacho. Asi unonzwa havana power iripo. But hakuna chisina mutemo. Mapirisi anonzi anotoshanda maamwa katatu pazuva. Netsika dzekunamata Mwari wacho ane manamatirwo ake. Magumbuka. Ndodada naye Jesu, ndodada naye Jesu. Ndinotomuparidza baba. Yesu vamwe zvokuti kwanze kunofiwa. Vaprofita. Vadzidzisi. Vakafira. Varipo pamwe varipo pamwe na Kristu neniorene. Kureva kuti zvokundituka hazvikonesi kuti ndiparidze. Ndava ndakatarira vakafira Jesu. Zvokundinyima shuka hazviite kuti ndirege kuparidza. Ndahama dzandakatarira dzakafira Jesu. Ndati zvekunditi hamubatsiri izvozvo hazvishande. Ndava varume nevakadzi vandakatarira vakafira Jesu. Ukaona dambudziko rauya, ita kuti giraundi remunana, atmosphere yemunana yakadzirwa zvakanaka. Takamuona Mwari wandoparidza. Ukaona dambudziko rauya, woti pagadzirwa tepo yemunana, ndakamuona Mwari wandoparidza. Wazati rimwe gore so hama idzodzo zviziva kuti mwana waiva muchipatara akatsva. Mwana ari muchipatara akatsva, ndaifanira kuenda kundolidha prayer kurufaro. Dhedhi vosara nemwana muchipatara, toenda kundoshanda remusharukwa, todzoka. Murume wangu anowanzoti Patricia zvikanzina navo. Patricia chimboenda kumba unozorora. Saka mwana wangu ye ndakatozomudza izvozvo kuti ukati Patricia ndichakurova iwe. Saka aibva ati Patricia nanozorora zvako, ndiri kusara nadhedhi muchipatara. Aino rimwe dhei ndaenda kugomo, so mwana ndobva atanga kugwina, ndobva abayirwa pamushini ndisipo, nhamba dzisingapinde. Pakuzopinda so zvikanzi mwana anga aenda, ndikati anga aenda adzoka. Chero akada kuenda, mwana uyu ndakamupiwa naMwari. Saka munhu kana akuda chaakandipa anogona kungochitora nekuti ndechake. Saka kufirwa nemwana kungandikonese kuparidza vhangeri. Ndavakanditangira vakafira Jesu. Saka ndikatanga kuzviinikareja. Ndagaso ndozviinikareja ndoga. Mwana uyo achibuda muchipatara, umwe ndobva atanga kunetseka nekufema, achienda paoxygen 7 days aripo. Ndoburuka pasi, ndotanga kuti tosangana panguva dzekunamata. Mwari ari mubatsiri nemugonesi wedu, mutsvene-tsvene paugaro hwake utsvene, kusina anofananidzwa naye. Akati hongu hakuna anoti kwete, akati kwete hakuna anoti hongu. Akasimuka haana anomugadzika pasi. Ndoti murume anonzi Pauro anotombonyora akatarisana naGadhi akamuchengeta. Kureva kuti pane time yandofanira kuparidza. Ndakambotarira manesi ari muchipatara. Pane time yandofanira kuparidza. Ndakasungwa ndiri mutirongwa. Pane time yandofanira kuparidza. Zvinhu zinaumira mushe. Kuti kutange haagari wakatombonzi hamba zvese nemwana wako. Munhu ari kumuti hamba ndiye amuti ita rara nababa uite mwana. But akumutsinga
Chandinoziva ndechekuti murenje baba munoita tsimi. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Ndiri kuzviwa kana ndakupedza pane maaritari andoda kupwanya, but ndoda kutanga ndagadzirira munhu kuti iwewe ini ndisipo unomira utaura kuti mufundisi vari kumba, but zviratidzo izvo zvichava nevanotenda wakakwana naMwari wako, utaurira mweya yechina kuti out. Zita rinoshanda harisi rekwati vafukidze, zita rinoshanda nderaJesu. Vakomana ndobva vakati paridzwa mimanzi nemutengerano nemutopota, ndobva timu raramba rakamira so rakasadharara, vakamira vakasimba, ndokubva vati maunere Shadrach, Meshach and Abednego kuti ini ndareva chirevo asi imi hamuteereri. Komana vakati Mwari kutiruhwira kana kurega, hatirege kumunamata. Akaporesa mwana chero akarega, ndinomunamata kunyange ndikafirwa, kunyange ndikarambwa, kunyange ndikarwara. Zvikanzi hatirege kunamata Mwari, ndobva vatora vachikanda moto. Havana kuziva kuti Mwari wedu moto unoparadza. Timu raivakanda ndokubva ratsva, ivo ndobva vaonekwa vakurume vane heti. Zvikanzi hatina kukanda varume vatatu mumoto here, wechina wacho anenge mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Vadekani hama, dzimwe nyaya dzamuri kupindana nadzo dzinoda kuti mumire makasimba, kuti Mwari wamakatenda kwaari aonekwe. Zvikanzi budisai vakomana mukandire vanga vachivakandira, shingisai suluma, ndokubva akomboza akati mafungiro edu handiwo taidaro tichiti maizotidzivirira, maizotipa manyawi, takazoshamisika tavamo kukuonai munesu, makatidadisa isu, maitiro enyu ndiyaya, wakatipomera mhosva ndokutitongera rufu, wakatisunga maoko ndokutikanda mumoto, zvamakatiratidza zuvaro zvakatishamisa tose, makatidadisa isu, maitiro enyu ndiyaya, munozviita maitiro enyu ndiyaya, maitiro enyu ndiyaya. Ndanda kuda kubvunza kuti muri vepraise and worship here kana kuti vehospitality and decorations? Munoziva so pane zvaitika zvaakukombozesa song. Iro bhuku randaverenga rakanyorwa nokuda kwevarume vapfuma kupinda mumoto. Kana tikabvisa Daniel tikanyora John chapter number 1 wemwaka unoyo, tinogona kunyorei? Tikanyora Patricia chapter number 1 tinonyorei? Ma-MMT ndinawo, makwinini ndinawo, maitiro enyu ndiyaya. Kune mamwe mapiritsi anovava asi anopodza musoro. Handingakuvimbisi mwana wangu mufaro nzira yese. Ndine hama dzangu idzi tibva kuZimbabwe, so munhu akatitora, pilot akatitora tibva kuZimbabwe, anga ane hasha. Aiti ndege ikafamba uchi ikafamba uchi. Saka tapinda muJoburg, akatisimudza kuJoburg kunza kuno. Anga akanyatsonzwa kuti ndiri mundege baba.
ndobva timu ratanga kuparidza zvikanzi ndazviona kuti panoda kubuda semoni yekuti marriage inomboti kwikwikwi but tinosvika, muviri unogona kumboti kwikwikwi but tinosvika, zvikanzi upenyu unogona kumboti ome but tinosvika, ndandege yaita mapambo but kusvika tasvika, kureva kuti mundege muchikepe chatiri chinomboita maturbines but tinosvika. Chandinokuvimbisa mwana wababa vangu, tinosvika. Wainzwa kuti urimo so, unzwa kuti aimboita akati uri pasi so, unzwa kuti ura hwangu unenge wakuteuka but paOR takasvika. Uri muchoni munomwa zvinogona kumbotsika asi tinosvika. Ndati uri muchoni zvinogona kumbosheka asi tinosvika. Mira wakasimba, stand firm, stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. Kunotombotongepomerwa mhosva, kotongerwa rufu, but timu rekudhara vainyatsobatirana senior vavasingaite zvekuti toda kurasa vamwe. Makamboona kuti vangonzi mufundisi vamitisa munhu, vanhu vese vanobva vati aiwa ngaaparare zvese nemhuri yake, but hamusi kuziva kuti pane chatinofanira kuchengeta cheumwari. Pane chinofanira kuchengetwa cheumwari, kuti wasiwa iwe but tinewe, denga rinewe. Inini manje ndozviencourage ndega baba kuti vanhu vakakurasa but denga rinewe. Ndozviudza kuti come on P, denga rinewe. Mwari ane zvaari kuda kuratidza kuti simba rake rionekwe, umwari hwake huonekwe. Azwewa ndiri kuchipatara toona kuti chero vafundisi chaivo vanorega kushanyira mwe musindo ndatanga kuti Mwari vana havasi kuda kuzondiona nemwana wangu, ndokananzi uri kudei kushanyirwa nevanhu pakushanyirwa between the two. Ndobva ndaona kuti vana vana basa vanogona kutotarira pane chironda voti hachipori, asi kana musharuka akauya anoti kunyange gumbo rakagurika rinobatana. Ndowanzoudza vanhu kuti kana kune maspare parts epensi egumbo ariko, kana kune maspare parts eranex emapapu ariko, kana kune maspare parts. Inini baba ndendichikutendera chero uri pamubhedha weruvhure kusvika wainda ukatombovigwa muguva, ndinenge ndichine kafaith kekuti wakamutsa Razaro anogona futi kukumutsa nokuti ndomutemba. Ndati nokuti ndinomutemba. Mazuva iwayo ndichida kuenda kurufaro, kaRanex kamira, ndobva gonyeti rauya richirova mufundisi varipo zvokuti vaifanira chitunha chavo chaifanira kukwana mupepabheki. Ndobva ndapfuurira mberi nokuenda kugomo, ndikati bye sweetheart, toonana kumberi, but he is alive. And vese vakasandisapota, ndoziva kuti ndine support system yakakwana. So unzoti paridza nguva dzakafanira nedzisina, paridza nguva dzakafanira nedzisina, namata munguva dzakafanira nedzisina, pray. Vakomana ndobva mambo ndiyatanga pane pandinozoda minana yakadai kuti ndosapota. Inongo handidi zvinhu zviri mwe musina kamboparidza pane mecrusade, ndobva pakatendeuka munhu wani, ndobva vanhu vandinyaradza vakati mutadzi mumwe akatendeuka, kudenga kune mufaro. Ndikati aiwa Peter waitendeusa 5,000 ka1 sei indofarira 1, vatumwa ndo vanofara kwete inini. Ivo ngavafare but nini I'm not yet. I need more souls to the kingdom. I need more souls to the kingdom.
kureva kuti chero muri kuno kuSouth Africa, we need more souls to the kingdom. Tofana kuvazhuva mumajusu, tovazhuva. Kuti ngavauye kuno kukingdom chavana batisisa mudzima upi kaviri. Adzimu dai ndaivaona ndaivakava. Sono kune kwandaiparidza ndati Mwari, ndiri kungoda gepe rimwe chete 2026 rokuti Mwari munongondipa nyasha ndosvika pabhawa, vanhu vachinakirwa nedoro ravo, ndobva ndarikava. Obva vandibvunza kuti warikavirei, ndoti vana baba nana mai musadhakwa newaini. Ndauya nemurume akasiyana nevamwe varume, kana iye ukamugamuchira hauiti nzara, kana ukamugamuchira hauiti nyota, kana ukamugamuchira. Chinhu chete chinongona kundipengesa kuparidza. Ambona uZimbabwe kune vakomana kana ukasangana naye akapfeka hembe dzake, nokona kutomudza kuti Sudi urikauya baba munini, toda kupinda mukoma. Kana akatoda kuenda palaini repabhengi oti pfaya pama, ndakutangirai ndoda kupinda. But ukaona angopinda chete akaraisa uniform ya wakomana akangoti kawani baba. Paanodzoka kechitu vese vanenge vakutipindai, ndiri kuhwanyasha idzodzo pano zvokuti mweya waMwari so ngaumbopfekedza vamwe vanhu kuti kana akapfuura nepane mamhepo obva atidarikai, ukapfuura nepane zvikwambo zvotidarikai, ukapfuura nepane varoyi otidarikai, ukapfuura nepane masatanista otidarikai, ukapfuura pane njuzu dzotidarikai. Status yangu ndongohwaso kuti muke nemasoja kana vakomana vairwira nyika yeZimbabwe. Indoda kurwira iya baba inotonzi chechi yekupedzisira ichabwinya kupfuura yekutanga. Kana isati yabwinya, I have to stand firm kusvika yatobwinya. Kudenga handitodi kuinda kana ndakanzi ndakavakwa panheyo dzemaapostles nemaprofita. Jesu riripwe repakona. Zvakaitwa naJesu handisati ndaita, zvakaitwa nemaapostles handisati ndaita, zvakaitwa nemaprofita handisati ndaita. Ndoenda kundodii? Ndoenda kundodii? Unotonzwa munhu achivara, ndouya ikoko ikoko baba, ndouya ikoko, ndouya ikoko, ndouya ikoko, kundodii? Chii chamaita? Munomira naDhibhora here? Munomira naPauro here? Munomira naPita here? Kungoti munyu ukashayikwa chete pamba, murume anogona kutukwa kusvika buda panze akaverenga mabhanana kuti paachazoibva njamatengesa kuti aite mari ndikutengera mai avasauti. But Peter anotosungwa oiswa mujere baba, orara svika palevel yokuti mutumwa achiuya anoda kutomurova mbama, akarara akasungwa. Imi moti moda kuona munana muchistrokera sauti inovava. Ndiri kunzwa chechi yandinoda kuda kugadzira haifarirwe nevanhu, asi ini nababa vangu tinoifarira. Handigoni kugara kuno ndichiparidza, but kunoda kubuka vakomana nevasikana vanoparidza kudarika pandosvika. Vanofana kumuka varume nevakadzi vanoparidza kupfuura pandinosvika. Naenzwa kuti anzi John Jileke akatanga kuparidza paPark Station, munhu aida kumudzivisa ndobva hakwa nemagetsi.
ndikati akunyange ndiri mukadzi Mwari nyasha idzi ndodzida ndisati ndabva panyika. Vamwe vanobva vatoti koko hamusviki, uchazviona nemeso asi haungazvidyi. Ndosvika. Kana vana Danieri vakasvika, ndosvika. Vana Shadrach, Meshach naAbednego vakasvika, ndosvika. Kana hondo yenyika yeZimbabwe yaiva nevakadzi. Makamboona here mukaverenga Romans chapter number 16. Mundikwazisire Phoebe, mundikwazisire Priscilla, ndozvini karecha ndoga kuti vakati haupindi asi Phoebe kana akapinda ndopapinda, Tipora kana akapinda ndopapinda. Ndokutsvaka vakomana vanoti kana Joshua akapinda ndopinda. Stand firm, stand firm, stand firm. The church in diaspora, stand firm. Ndoziva kuti pane vamwe vari kundiona vari kuZimbabwe, vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuCanada. Wherever you are, stand firm, stand firm. Vaziva kuti pane time yandonzi nevanhu unozvinyanya. Vamwe izvozvo vari kutonditsikira kuti uri kuita noise, dzikama. Ndobva ndaona kuti kana vanhu vasati vadzikamisa pfambi, munotangire nekwandiri, muchikuona kutanga nekune pfambi. Utonzwa kunzi muri kufanira kuparidza muchifambisa, muviri wakakura munorwara. Udzai pfambi kuti pamunotora varume vevanhu mucharwara, varume pamunotora vakadzi vevanhu mucharwara. Kana musati matendeusa ivavo kuno musauya, tangai matendeusa ivavo mobva mauya kuno. Stand firm. There is one thing I know, everywhere I go, that Jesus Christ has never failed me. Hallelujah. Vanhu vanorasisa, but there is one thing I know, everywhere I go, kuti hama dzinorasisa, asi Jesus Christ, he has never failed me yet. Hallelujah. Unoziva kuti dzimwe nguva pane time yandinoencouragwa nezvakandiwira. Pauro obva kuti zvimwe zvezvakandiwira zvakatofambisa evhangeri, chakandipa ugandanga. Ndina munhu akanditrena kunamata, but matambudziko ndo akandiudza kuti unogona. Chekurutenga kuyana bopasta yaiva nemabviravira. So one day ndakapinda muchechi na 8 o'clock pashed, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndakazviona kuti 8 hours dzinonamatika pasina kuimbira rwiyo, pasina kuencourage kana zvinhu zvaoma. Wotoona kuti Mwari apa kana mukasandibatsira hakuna anogona kundibatsira. Mwari kana mukasandimiririra hakuna anogona kundimiririra. Pekutanga kwainzi kwanzi aJohn ainamata 7 hours woti itkandi, but zvikakusoma zvakanaka wakutoona kuti baba havagoni kundibetsera, murume hagoni kundibetsera, hama dzigoni kundibetsera. Wozviudza kuti Patricia, stand firm, unamata, unogona kunamata. So kusvika level yekuti vatumwa vanota take over, wakungoona kuti uzongoona kuti kwachena, wapinda muprayer. So I love problems because it's not the elevator. Kundisvitsa pane imwe level. Kana pasina matambudziko, hapana malevels. Malevels anotouya paita machallenges. Vakomana vakati aiwa isati wiri pasi, iwe ungatowira pasi but isati wire pasi. Ndiri kutsvaka varume nevakadzi vari kuti madhimoni emuSouth Africa ngaawire pasi, madhimoni emuSouth Africa ngaawire pasi. But chechi yaMwari ngaisimuke, chechi yaMwari ngaisimuke. Nezuro sisi maiwoli vakanamata,
vakati Mwari rangarirai varanda venyu. Ndinotenda kuti vakarangarirwa, but paakuda varume nevakadzi vanoti ndinomira ndakasimba. 1:15 verse number 57 yebhuku yavakorinde yati Mwari ngaaongwe anotipa kukunda. Mwari ngaaongwe anotipa kukunda muna Kristu Jesu. Ndoda kuti vhesi iyi uichengete uri mumatambudziko, so wobva wati Mwari ngaaongwe anondipa kukunda. Mwari ngaaongwe anondipa kukunda. Mwari ngaaongwe. Pane muimbi wekuno wandinoda akati, He's not a man that he should lie. He's not a man that he should lie. Murume wangu anogona kutondinyephera, ini ndogona kumunyepera. But he's not a man that he should lie. Vamwe venyu muri kufarira kuti ini ndoga ndini ndiri kunamata. Stand firm. Dzinza rinofanira kuuya kunaShe. Ndati stand firm. Kune dzinza rinofanira kuuya kunaShe. Vana baba nana mai, kuparidza kwose kwandanga ndichiita ndanga ndine nyaya imwe chete yekuti stand firm. Stand firm. Stand firm. There are problems out there, but stand firm. There are problems in your family, but stand firm. Tiri kutoda last man standing. Ndati ndiri kuda last man standing panapa. Zvikazi, but thanks be to God who gives us the victory as conquerors through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brothers and sisters, be steadfast, immovable, always excelling in the work of the Lord, always doing your best and doing more than is needed. Ita more than zvinodiwa. Ndati ita more than zvinodiwa pa church. Stand firm. Kune vanoti siyana ine hospitality and decorations. Stand firm. Kune vamwe vanoti buda ku praise and worship. Tiona kuti mfundisi vachaita sei. Stand firm. Vamwe vanoti budai mugroup rema partners. Tione kuti vachaita sei. Stand firm. Mira wakasimba. Zvikanzi neshoko raMwari muchiziva kuti kubata kwenyu akugavi pasina munaShe. 1 Corinthians 16:13. Be on guard, stand firm in your faith. Aiwa, zvikanzi keeping your doctrine sound. Act like men and be courageous. Be strong. But not be strong. Tinenge titoreva kuti hapana kuchipa. Vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva. Isaiah 41:10 yoti ndinewe, do not fear, for I am with you. Do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you. Be assured, I will help you. I will certainly take hold of you with my righteous right hand. Akati ndinewe, amasimati vafukidze vachadzokera kuZimbabwe. Akati ndinewe, ndimwari wemasimba ose. Zvikanzi indeed, all those who are angry with you will be put to shame and humiliated. Those who strive against you will be as nothing and will perish. You shall search for those vanonetsana newe, with those who quarrel with you, but will not find them. Nekuti Mwari anenge akonzeresa. Ndati nokuti Mwari anenge akonzeresa.
Isaiah 46:3 ikati nditererei mimba yaJakobho nevakazara vaimba yaIsraeri vakatakurwa neni kubva pakuberekwa kwavo, vakatakurwa kubva pachizvaro kusvikira pakukwegura ndini iye. Ndichakutakurai kusvika vhudzi renyu rachena. Iye akavimbisa anotitakura. Deuteronomy 31:6 ikati simbai mutsunge mwoyo, musatya kana kuvhunduswa navo, nekuti Jehovha Mwari wako ndiye unoenda newe, haangakuregi. Deuteronomy 20:1 kana muchibuda kundorwa nevavengi venyu mukaona mabhiza nengoro nevanhu vakawanda kupfuura imi, musavatya, nekuti Jehovha Mwari unewe. Iye wakakubudisa munyika yaIjipita, iye akakubudisa munyika anewe. Pauro akati tinotambudzika pamativi ose asi hatimanikidzwi, hatinokanganiswa asi hatina kurasa moyo, tinotambudzwa asi hatina kusiyiwa, hatakawisirwa pasi asi hatina kuparadzwa, tinoramba tichitakura nguva dzose muviri wedu kufa nekumuka kwaJesu. Kana ukazondoverenga bhuku yavakorinde 2 Vakorinde 11 ukatangira pavhesi 23, Pauro anodada neshamu dzaakarohwa. Stand firm. Pauro anotodada nadzo, uchimunzwa achitsanangura achitaura zvikanzi akati ndakarohwa navaJudha zvikanzi kashanu, shamu dzine 30 nepfumbamwe, katatu ndakarohwa netsvimbo, kamwe ndakatakwa nemabwe, katatu ndakaputsikirwa nechikepe usiku bwumwe nemasikati. Imi munotaureiko baba? Munoti zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadaika, ngatimanye nange mutange yatakaisirwa, takatarira kuna Jesu. Vana Sara vanga vasina vana varimo mugore, ndati vana Gideon vakambowanda mubako varimo mugore, vana Rakabhi varimo mugore, ndati vana Samisoni varimo mugore, vakadzi vakafa, vakapiwa vakafa vavo vamuswa, vakaramba kusunungurwa kuti vawane kumuka kunopfuura nekunaka. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Finally, my brethren, be strong. Ndamirirei. Stand firm. Be strong. Unonzwa murume anonzi David, ukaverenga 1 Madzimambo chapter number 2, unonzwa kunzi akaona kuti mazuva ekufa kwake oswedera, akati Solomoni, be strong. Tase murume, pane zvaunofana kusara uchita, unofana kuvaka tembo. Hama dzemuSouth Africa, be strong. Chechi inofanira kudhuma, mabasa esimba anofana kuonekwa. Stand firm. Mwari